Makadii mhuri yeZimbabwe? Nhasi tiri munzvimbo yekwaGutu kwatashevedzwa kune chiitiko chinoshamisa uyezve chinokatyamadza zvikuru nekusuwisa. Ndiri mukati memusha unowu rega titaure nana amai tinzwe kuti zvii zviri kuitika. Sisi makadii? Aiwa isu tiripo. Mungatsanangure here muchidimbu kuti chii chiri kunyatsotora nzvimbo mukati memusha unowu? Mwana wangu, munin'ina wangu akatanga kurwara. Akandifonera achiti sisi ndarwara. Andifonera kudaro ndakabva ndafunga kuti wo pamwewo maflu ariko. Ndakabva ndauya ndikasvika akarara. Ndobva ndasvikomubvunza kuti chii. Akabva ati inini ah ndakadanana nemurume weshamwari yangu. Ndikati anogarepi paandiratidza kwaanoita akandipa madirection kwandaenda. Ndikati chii chiri kumbokonzeresa kuti urware kudai? Zvikanzi ndiri kubleeder. Ndiri kubleeder ndiri kumuka ndikuona mhute dziri papillow plus ndiri kurota ndichirwiswa neshamwari yangu. Saka ini ndakabva ndaenda kumba kweshamwari yacho. Ndobva ndasvika ndobva ndati ndikumbirawo ruregerero ndoda kukumbirawo kutaura nemi. Munin'ina wangu sorry akakutadzirai asi ndiri kukumbira kuti muuye titaurirane. Shamwari shamwari yemunin'ina wangu akabva abatikana akati ah ini handisi kukwanisa kutaura nemi ende handisi kuda kuti musvike pano. Ndakabva ndati zvoni ndakutongokumbirawo munhu waMwari kuti tione kubatsirika pahurwere huripo. Akabva anditi ndichatevera. Ini ndakabva ndabva ndikoti ah pamwe handizivi kuti anotera anozouya here. Ndakabva ndangoti regai ndingoenda takungotambira zviripo ndokudzokera kwandakaita. Alright, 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 alright. Ivo vanokwanisa kutaura neni here ndinyatsonzwisisa kuti kuti vazoziva kuti chakonzeresa ishamwari yavo nekuita sei chii? Vanokwanisa. Sisi makadii? Makasimba here? Aiwa tiripo. Ndine urombo nekurwara kwamuri kuita. Ndiri kukumbirawo kunzwisisa kuti chii chakanyatsotora nzvimbo kuti muzoziva kana kuti shamwari yenyu ndiyo yakonzeresa kuti murware zvamaita izvizvi kana kuti murume wake ndiye akonzeresa. Chii chakanyatsotora nzvimbo? Inini shamwari yangu inoenda kubasa. Murume wabamukuru anosara kumba. Saka ini ndaichivawo bamukuru ndichibva ndaenda kuna bamukuru ndichivanyepera kuti nhasi ibirthday rangu ndine doro. Ndadaro takamwa doro nabamukuru tikasvika pakuzoita mutambo wevakuru mushure mekunge takadhakwa. Zvadaro ndichibva ndaenda kumba. Ndaenda kumba usiku ihwohwo ndakatanga kunzwa kuvaviwa kusikarudzi kwangu. Makuseni ndichimuka kwaivava zvakadaro ndakarara kuchivava ndikamuka ndichivaviwa. Ndopandakaenda kuchipatara vanotsanangura kuti chirwere chirwere chepabonde. Ndikapiwa mishonga ndikabaiwa. Ndikadzoka kumba. Ndadzoka kudai ndakachitanga kubleeder handina kumira kubleeder ndichibva ndazoenda kwamadzibaba ndopandikaudzwa kuti madzimai makarara nemurume wemunhu akagadzirwa ndopandikaziva kuti murume weshamwari yangu nekuti ndiye munhu wandakasangana naye. Alright. Pane pandaida kuti munyatsondiudza. Kurara kwamakaita navo pamaiti ibirthday ndiwo wanga uri musi wekutanga here wamakazomborara mese futi mumashure? Hatina ndiwo musi wandakarara navo iwowo. Alright, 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 alright. Alright, saka kwamadzibaba kwakanzi chii? Kwamadzibaba ndakaenda ndikanzi madzimai makarara nemurume wemunhu akagadzirwa. Saka madzibaba vakambondipa minamato vachiti ndinokunda. Asi ah, hapana chiri kuchinja apa. Zvitoramba zvichiwedzera izvi. Alright. Ko ava mai ava vamakadana nemurume wavo varipi? Varipo. Alright. Nhai vari kupi nesi? Varipo. Oh, ndo vagere apa. Alright, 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 alright. Makadii maiguru? Tiripo makadii? Aiwa, asi tiripo. Naidzo nyaya dzatiri kunzwa idzi. Shuwa. Shamwari yangu iyi yakandigumbura zvisingaite ndakabatikana mumwoyo mangu nezvakaitwa neshamwari yangu iyi. Ndakashama nezvaakaita kuti angasvike pandiita zvinhu zvakadaro here. Ndakazoshama ndichiona mukoma wacho achiuya achinditsanangurira nyaya yacho kuti anga achidanana nemurume wangu akaita chihure nemurume wangu. Alright, alright, alright. Eh, ko nyaya idzi dzavari kuti vakabata kumadzibaba kuti vakagadzirwa dana nemurume wemunhu eh, munotii nadzo? Ichokwadi ndakafamba nekuti ini ndakanga ndaona kuti mumba mangu inini nemurume wangu rufaro rwangu rwari mumba mufaro wangu uri mumba mangu nemurume wangu ah rwangu rwaderera kana muimba yemukati matatisisina kana kuti tichirezvana kana tichiita sei panga pasisina saka ndakanga ndaona kuti ah regai ndifambe ndifambe kudaro so ndakatotarisa pafacebook ndopandakaona kuti pane vamwe vari kunzi sekuru makuvera ava ndirere ndimbonovatarisa vanonzi sekuru makuvera ndinzwa kuti vangandibatsirawo here padambudziko randasanganidzana naro mumba mangu nekuti mumba mangu mamusisina kana rugare zvachose. Alright, alright, alright. So makazotaura nasekuru Makuviri wacho? E, ndakaenda ndakatarisa pafacebook ndobva ndazowana madirections kusvika ndiende kuZimure kwavanogara. Alright. Ndovakazondibatsira. Alright, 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 alright. Saka apa makuita sei because marwariro akuita mumwe wenyu ndanzwa muchiti shamwari yenyu e, marwariro akuita muri kufunga kuita sei? Ah, inini ndichiri ndine kakubatikana kandakaita nekuti ah seshamwari yangu handaiziva kuti anosvika pakudai so wandatonzwira tsitsi mukoma wacho yauya kuzondikumbira kuti ndisvike paari kudai so asi haana ndichida kusiya nekuti ndakatombodzokera kwasekuru ndikati sekuru zvinhu zviya zvamakaita zvanonoka vakanditi muzukuru tarisa kwemazuva haiwa anouya munhu wako anouya uchamuona kuuya kwake saka pandatoona kuuya kwemukoma wacho achitaura ndabva ndatoziva kuti ya mbavha yangu ndaibata. Alright, zvamabata mbavha yenyu e, ndopandiri kubvunza kuti muri kuita sei because abirwa anogona kuti ndikuda kuripwa e, ndodzosa mhiko kana kuti ndoita sei e, imimi ndiri kubvunza kuti maakuita sei because munhu anogona kusvika muna taisireva. Ah, inini anoiwana kupi ndandati kana akanditi andiripe kana mombe anoiwanawo kupi iye munhu asitorino murume chihure chete kuregedzera kwemadzimai kungoda kungochiva murume wemunhu anoiwana kupi kana ini mwoyo mangu ndandati andiripe. Alright, saka imi muri kuti haana so ongoparara here imi muchiziva? Ha semawirirana ataita ndomunzwirawo tsitsi. Alright, alright. Saka apa makuroronora here makuita sei? Ya ndomuroyonora. Alright, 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 alright. Kuroronora kwacho ndingade kuziva kuti mune zvamakapiwa here zvamakanzi mushandise pakuroronora kana kuita sei? Inini ndine mhiko yangu yandakaita asi zvakanzi ndinoenda kwasekuru Makuvere ndokwatinoenda kunopedzera dare redu ikoko naiye wacho mbavha yangu iyi. Ndokwatakanzi tinouya tese ikoko. Alright, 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 alright. Sekuru ndo vacharonora zvavakaita kuti munhu aite zvakanaka. Ndingade kuziva munonzwa sei nezvekutaurika izvi? Nemaitikiro azvakaita ndinoti ndinokumbira kuregererwa nezvakaitika. Handaimboziva kuti zvinosvika pakadai. Newangu munin'ina ndoti asaramba achidaro adzidza kuti varume vevanhu havatorwi. Ndonyaya yangu. Aiwa, tinotenda. Mhuri yeZimbabwe muri kungozvinzwira ndizvo zvatanga tiinazvo muzuva ranhasi. E, nyaya dzemujolo idzi dzinosvitsa pana taisireva iye zvino sisi vedu tikuona vari kurwara e, zvinhu hazvina kumira zvakanaka. E, tichange tisangana nemi muzvikamu zvinoteera tichinzwa kuti nyaya yavo yakazoenda nekupi uyezve zviri kufamba sei. Is bye bye for now.